Vadikani tiri kuramba tichingopa kutenda kwakaperera kuAmnesty International vatipa chikuva chekuti tigone kukurukura nyaya dziri kuitika mukati menyika yedu. Izvo vamwe vangatokasamaraka kuti kuzviri kumboitwa kupiko zviri kuitika muZimbabwe, masikati machena shiri dzichivaka. Ngaindipe vadare vedu mukana wekuti vazvisume kwatiri kuti ndava nani vanobata sei senyanzvi. Ndotanga nemuroora ari kunze. Maita zvenyu Dr. Chisamba, maita zvenyu vadiwa vatariri. Ini zita rangu ndinonzi Roslina Mzerengi, ndiri campaigns coordinator kuAmnesty International muZimbabwe. Tokutendea madhuve neuvepo. Mukwasha wangu. Maita zvenyu Dr. Chisamba, zita rangu ndinonzi Sendisa Sandura, ndinobata neboka revechidiki rinonzi Katsu Sisterhood. Tinoshanda zvikuru nemadzimai echidiki, vasikana vachangoti samukei nenhau idzodzi dziri mudariro dzemhizhonga dzesexual and reproductive health ndokazwi kacho kechirungu asi ungori utano hwevechidiki. Ndotenda. Tinokutenda uvepo. Maita yenyu Chisamba, indinoitwa Sharon Chava, ndiri regional lawyer weorganization inonzi Legal Resources Foundation, organization inopa mazano pamutemo nerubatsiro rwepamutemo pachena pasina kubhadharisa. Tinokutendai. Ndouya kwamuri. Ndanga ndichida kungokomenta nyaya yemapfekero kuti vana vedu vari kuzopfeka maskin tight, vari kuzofamba vakashama vazodi. Kare chaiko tichikura isusu vanhu vaitopfeka nhembe, but nyaya idzi dzakanga dzisitomboriko. Saka inyaya yeunhu hwako iwewe uri kuona mapfekero akaita munhu, kwete kuti akapfeka pane zvakaipa paari. Unhu hwako ndo unongoda kungoti iwewe uchinje unhu hwako, kwete kuchiva chinhu chawakatarisa. Mapfekero haana basa kune kuti kudhara nhembe dzanga dzitoriko. Ndizvozvo mashoko akanaka ari kutaurwa. Maoko atapudzika sei? Vauchirirei maoko. Vari kutika isusuwo tikaita unhu hatisi kukurudzira kuti vanhu vafambe vakashama. Aiwa, kufamba wakashamaka nekuti unofanira kuti uzviremekedze. Kana wava kufamba wakashama hausi kuzviremekedza. Iwe ukazviremekedza vanhu vanokuremekedzawo. Saka isusu tiri kuti kunyange ukavaraidzwa nezvauri kuona handi zvako. Zuva rinovaraidza fani rakanaka here? Mwedzi wakanaka unovaraidza fani, makambouendera here mukautora? Saka ndizvo zvazvinofanira kuti zviite. Ukaona munhu akazviitira zvaakaita hasi wako, iwewe tarisana nemutemo, nekuti unopedzisira wakunonzi nevadiki kuzandomu kujeri. Taurai zvenyu atezva. Ndinokutendai Chisamba nemukana wamandipa. Chakonzeresa inhau dzevabereki handizive kuti udofu here kana kuti kuda zvinhu kwevabereki, nekuti takada kutarisa makereke ndo mukunyanya kutyorwa kodzero dzevana, nekuti pamwe kuda kwekupuhwa chigaro kuna baba kana amai kunzi wotipa mwana tokukwidziridza, kana tokupa chiguruguru, kana tokuvakira dumba wotipa mwana. Kodzero dzemwana dzata dzatyoka. Mwana akati zvakati onzi ndokudzinga pano, tisu tinotonga pano. Asi chimvunzo wangu uri pakuti nemanhamba ataurwa naTete Rosa aya, tine vemutemo varipo, tine yatinoti intelligent, asi zvaane makore zvinhu zviri kungoitika. Kune varumbopindawo machechi here, varumbopindawo munzvimbo dzakasiyana siyana here, vanhu vachisungwa. Sezvambobvunzwa naTete ndo zvada kuzivawo. Ndizvozvo mashoko akanaka, mubvunzo wakanaka uchadaidzwa kuti vanhu vari kumbosungwa here, asi ongororo netsvakidzo iri kutaura kuti kune vari kumbosungwa. Hatizoziva zvedu manhamba kuti kwakasungwa vangani, asi pane vamwe, nokuti manzwa kuti pane vamwe vakaita zvokubhinya. Kubhinya imhosva yakangozvimirira yega, asi chaakunetsa manje ndo tuvana tuyetuka mune mchinzwa kuti tachidanana, haana kundirepa, takabvumirana, asi zera harisi kupinda pamutemo. Handiri mukuzoona nyaya yacho kuoma kwairi kuita? Ndokuoma kwazviri kuita ikoko. Pane nyaya dzimba dzatiri kugara, mamwe ma1 room, mamwe 2 rooms. Vabereki ngatizive nguva yedu yekufara. Tikaziva nguva yedu yekufara ndo zviri kukonzeresa kuti vana tichafara, vana vakasvinura. Wobva waona kuti ndo zviri kuitwa izvi, vari kunge vachimboita sei, kuda kuzozviitawo. Ndizvozvo mataura zvakanaka chaizvo. Mararamiro edu nemagariro pamwe munenge muine kamuri imwe chete.
Saka isi hatisi kuti tsvagai kamuri 2 kana 3. Baba vataura kuti aiwaka chiziva iwo. Kana mukaona vana varimo vavata, imi chitotsvagai kana nguva kunyange masikati. Baba vangatodzoka zvavo kubasa, amai vakadzokawo zvavo kubasa, vana vari kuchikoro. Zvekungombe hazvina nguva yekunzi kana kwasviba cheteka. Saka ngatiremekedzei vana. Ngatiremekedzei vana. Nyaya idzodzo idzi ngadzitambwe pasina vana. Iyo imetsi yenyu yamunozotsvaga kuti havapo vana rini. Ndouya kwauri Muroro. Maita basa Dr. Chisamba. Ini mubvunzo wangu uri panyaya dzekuti tine dzimwe tsika dzatinadzo dzichiri kuteedzerwa kune dzimwe nzvimbo. Ndoda kutaura pamusoro penyaya chinonzi chinamwari. Pane dzimwe nzvimbo kwatinoshandira kwekuti mwana mudiki ane makore akaita se9 years anonzi ngaaende kuchinamwari otanga kudzidziswa zvepabonde achiri mudiki. Tingaite sei kuti tsika dzakadaro dzive dziri age appropriate? Nekuti dambudziko ratiri kuzowana nderekuti vazhinji vana vari kuenda kuchinamwari ikoko vari kuzokurumbidza kuita anonzi sexual debuts, kuti mwana ari kana 9 years anobva atanga kunzwa kuti regai ndichiita zvepabonde. Zvizvo zviri kuwedzera kuwanikwa kwema-unwanted pregnancies mune dzimwe nzvimbo dzatingati ma-marginalized communities. Ndizvozvo mubvunzo wakabata wakanaka chaizvo. Ndichazoukanda kuna Rozi kana nemukwasha wedu ari pakati apa. Asi isi tinongofunga kuti dzidziso dzatiri kupanana panapa ngadzitipe mhinduro sevabereki, sevatariri vevana, vanhu vari mutsika nemagariro. Ngazvitipe hunhu hwedu. Tikatsumira vana vedu, itsika dzenyu hatidzibvise. Vana vaenda kuchinamwari, vanoda kuya vozviita. Pano pataurwa nyaya dzeutano, pano pataurirwa kufa kwevana, pano pataurirwa zvinokuunisa. Isusu kana tadzidza ngatichizivai kuti chinamwari chedu ichi chiri kupedzisira chadai. Kana vabva ikoko tinodi kuvadzidzisa, kusandura. Handiti vana vedu tikachiti aiwa chitangai mabva zera mozoenda kuchinamwari, tingaite sei? Tsika dzinobva kune vanhu dzichidzoserwa nevanhu. Inga zvese zvatinoita ndisi tinozviita, ndisi tinozvibvisa. Saka kana zviri kukanganisa vana, hatirambe takaoma ipapo. Mukwasha ndiri kuuya kwamuri. Tingarambe takaoma here kuti ndotsika yedu. Nokuti vana vacho vanoda kuedzaka. Ukamuti bika asi usaraidzi, ukamuti bika asi usaraidzi, unozonatsva rurimi. Ndiri kuuya kwamuri Mukwasha. Ndinotenda amai Chisamba. Mukatarisa zviri kuitika kana nepahurumende yedu chaiko, vari kubata mapazi akasiyana siyana kurutika tsika idzodzo, kungava kumadzichechi kuchivanhu chedu, vachitageta tingati vanoti magatekeepers, macommunity leaders, nevanhu vanoita kuti tsika dzakadaro dzirambe dzichiitika, vachivadzidzisa kuti hongu, asi kuti tsika yenyu yakashata musemuimire, asi ongororaiwo kuti pakona iro paita utachiona hwe-HIV, paita kuti mwana azoita nhumbu, paita kuti mwana azopinda kana kuti pamuviri pamuuraya zvanga zvichitaurwa naRosaline. So maorganizations kana kuti masangano mapoka ari kuwanda vachitageta vanhu vakasiyana, vamwe kumachechi, vamwe kuzvikoro, vamwe kudzimba, vamwe kuvabereki, tichingoparidza chete shoko rekuti izvi zvinovhiringidza utano hwemwana. Ndozivo yacho tachikurukura nezvayo. Mashoko akanaka emhinduro. Anzi kana wanzwa dzidziso, ngatidzidzisewo mumwe ari pedo. Izvo zvatiri kutodzidziswa ngatinoudzawo vamwe kuti zvatanzwa izvi. Inga makuhwa chaiwo naye tikataura pana panoswera kwagutu. Munhu atumirwa izvi kwati isu ngatiitewo makuhwa masandeka asingakanganise upenyu hwevanhu, asi anobatsira kurarama kwevana. Nduramo yevana ndo yatiri kuchemerera pano. Ngatisangane muchikamu chinotevera. Vadikani, nyaya iri pano inotyisa, asi inotongotaurwa kuti irapike, kuti vana vedu vararame, upenyu hurarame. Hongu tinoda kuroorerwa, hongu ivo vangade kuroora nekuroorwa, asi zvine nguva yazvo, zvine nguva yazvo, ndokuti vararame. Nekuti tikazvimhanyisa, mandikurumidza akazvara mandinonoka. Regai ndimbodzoka kuchikuva. Gweta redu unoti kudini zvakurukurika kurukurika. Vana vakuti aiwa tatichidanana. Zveshuwa inyaya dziri kutinetsa zvakanyanya, zvikuru sei mumatare.
muchaona kuti mutemo waveko mutsva uri kuchengetedza vana kubva kuvadzvinyiriri kana kuti vanovambunyikidza wakasiya mukaha wekuti vana vakarara vese pane kuwirirana vasingadarike makore 3 pakusiyana kwavo hapana mhosva inobatwa ipapo kunze kwekuti prosecutor general ati aiwa nyaya ngaenderere mberi kumatare. Saka zvinototiratidza kuti zvinhu izvi zviri kuitika munharaunda yedu. Saka mubvunzo unobva wauya ndewekuti vari kuwana here rubatsiro rwavanofanira kuwana panyaya dzeutano sekupiwa kodzero kwavakaita muconstitution yedu. Toona kuti tine imwe mitemo inotaura utano hweruzhinji yatinoti Public Health Act. Mutemo uyu unopa limitations kana kuti unoita kuti vana vasawane rubatsiro uru pachena kana kuti zviri nyore, nekuti unotarisira kuti munhu kuti awane rubatsiro rweutano hunge abvumirana nazvo uye munhu wacho anofanira achinge akazvimiririra. Saka kana tichitarisa vana vedu havakwanise kuzvimiririra. Ndizvozvo mashoko makukuta ari kutaurwa. Vana vedu kana vari vadiki havagone kuzvimirira, ndosaka vachida zivo, ndosaka vachida rubatsiro, ndosaka vachida mitemo inovaputira. Hamusati mamboona here kamwana kadiki kana kagrade 1 chaiko kachikuudzai kuti kanogona kubika. Iko akatosvikirire kana pastovhu, asi musoro mako karitofunga kuti kanozvigona. Ndosaka muri kuona izvozvo vari kuita varume nemakadzi. Ikoko kumahumbwe kanzi iwewe ndiwe dhedhi, iwewe ndiwe mama. Zvatoperera ikoko kumahumbwe. Zvakutoitwa. Saka vari kuda zivo kuti pamunotamba paye, pamunodzidza paye, pamunodai, zivo ndiwo mushonga mukuru. Ndombo kwauri Roslyn. Maita henyu Dr. Chisamba, maita hako Elizabeth Gwetaredu. Avunza mubvunzo. Handiti ka ini ndoda kubvunzawo mubvunzo. Handiti vana vedu vari kusangana vari vana vadiki. Handitika vasangana voita pamuviri pasina kurongeka zvozokonzeresa zvimwe zviya zvandambotaura. Handiti isusu sevabereki tiri kumbowanawo here nguva nevana vedu kuti tikurukure navo nyaya dzepabonde, nyaya dzesexual reproductive health. Ndisati ndamboenda hangu ikoko kuti tiri kukurukura navo, tinoda here kuti vave nezivo yakanangana nezvesikarudzi dzavo. Tinozvitora sei? Tinozviona sei? Tinobvumirana nazvo here kuti zvidziviriro zviiswe pekuti vazviwane vasabate pamuviri? Tinonzwa sei sevabereki? Handiti tiri vabereki kudaro vakasara vasina zivo zvinomborevei? Ini ndiri ngokanda mubvunzeini. Ndizvozvo. Handikuda maoko asumudzwa. Muchataura henyu. Mibvunzo iri kubvunzwa kuti aiwa tiri kuti zivo ko kana vaudzwa zivo, nokuti kana tasunga chinhu tinofanira kunge tichizoziya futi kusunungura. Handiti munozviziya? Ukakiya ko unofanira kunge uine kii futi inokinura. Handiti? Saka kana wapa zivo taperera ipapo here? Hande ine nyaya yedu. Mukwasha tiri kuenda kupi? Inyaya yakuchitapira yonakidza manje. Yakora mutu. Yakora mutu. Saka chokutanga wanano ndo one of the institutions mukatarisira Machisamba yekuti uchichata panopuwa certificate rekuchata. Asi usati waratidza kuti unogonere zvinoitwa muwanano kana mumuchato kana kuchengeta vana. Kuuniversity unoita 3 years wozopuwa certificate, but mumarriage unototanga ine certificate. Yange pangosiri baba vakangwara kana mai vakangwara. So chokutanga tinofanira kusimbisa semasangano from government kuti tidzidzise chinhu chinonzi parent to child communication, urukuro pakati pemwana nemubereki. Isusu nguva yedu tainzi imbozviombererai maoko asati vaenderera mberi. Enderera hako mberi mukwasha wangu. Kare isu tichakura pamwe zvatisiyana nemazuva ano munhu waivhundudziwa. Ukatamba navakomana hameno hako haisi communication. Ukatamba navasikana vako hameno hako haisi communication. Communication ndeyekuti mwana wangu ugara apa, unoziva here kuti zvinorevei kuenda pabonde risina kudzivirirwa. Ende kana zvaitika communication inokondenya futi mwana wangu zvawane pamuviri, unoziva here kuti zvava kureva chii futi
tatobva pastage chekuti usapinda pabonde because wakutona mwana ane pamuviri, mwana aitisa pamuviri. Communication again, parent to child communication ndo musimboti. Atende maoko kudyidzana kwevabereki nevana. Ndinoziva kuti dzimwe nguva mutsika nemagariro vamwe vanhu vanozvisunga chaizvo kunzi handidi unodhererwa stereki nevana kwataura nevana handidi zvekudhererwa. Iye munhu wacho ari kutaura kumba kwake kuti hari zvekudhererwa nevana pabhawa riri pedyo nepamba pavanenge vachibatwa ndebvu nevamwe vana vanzi mudhara John tengai doro mudhara John, asi kumba kwavo vari kuti havari zvekudhererwa. Taurai nevana venyu, kune nzira. Muri kuona panapa tikudzidzisana asi mashoko edu akaputirwaka zviri kugashirikaka. Mufirwa here nevana? Vana venyu vese vofa neurwere, vana venyu mhuri yese yofa neutachiwana kuti makashaya matauriro. Munoshaya sei matauriro muine rurimi? Imbotaura tinzwe tariro. Chisamba nyaya iri panapa yakutapira sezvambotaura mutaura changobva. Nyaya inotora kubata inyaya yekuti mapindiro ari kuita zivo muvana vedu ari kukurirwa nemapindiro ari kuita zivo yakaipa. Mapindiro ari kupinda zivo yakanaka ari kukundwa nemapindiro ari kuita zivo yakaipa. Saka tinofana kucherechedza mawindo kana magoni ari kupinda zivo nawo. Tine imwe information inouya through entertainment. Pamunomuti mwanangu uona katuni, mukatuni imomo mune zvinhu netsika dziri kudyarwa dzinogona kunge dzisingaenderane nechivanhu chedu, dzinogona kunge dzisingaenderane nezvatiri kuvadzidzisa. Saka isu tinenge tichiti aiwa mwana wedu toda kuti azive zvakati, asi kwatiri kumunangisa kwacho neinformation yaari kuwana yacho, zivo yaari kuwana haisi kumunangisa ikoko. Ndosaka tiri kuzokundwa pamaresults nekuti haudyarika chausina kukohwa. Saka zivo tiri kufanira kunge tichitodyara kuti tizokohwa. Mashoko makukutu. Regai nditi kuvatariri nevabereki vevana hazvina staera, nokuti mazano unongonzwa kana amai mwana akangoti mwe apiwa chigadget, tamba netablet, tamba nefoni yako. Musarererwe vana nemafoni, musarererwe vana nemagadget. Tarisai kuti vana vari kuona chii, nekuti ivamwe vanonzi mwana ari kuona makatuni. Munozviziva here kuti vana nezera ravo kune screen time, kuti mwana ane zera iri haafaniri kuona kunge ari pascreen kwenguva yakati. Mwana anobvira kuseni angonzi ari kuona makatuni, amai vakagara parutandara ari kuona makatuni. Ko katuni ndo imi muri katuni here mamai vacho nababa vacho? Ndimi katuni. Ngatisangane muchikamu chinotevera. Vadiwa tariri nevateereri, tasvika muchikamu chekupedzisira tiri muchirongwa Maisamba Show. Umo tiri kutaura nyaya inorwadza asi inofanira kuti itaurwe, nyaya yakabata. Asi tinopa kutenda kwakaperera kuvakotsveri vedu veAmnesty International vatipa ichochi chikuva chekuti tigone kutaura. Tasvika muchikamu chiye patinenge taakutandaniswa nechiringazuva, saka tinenge taakungoswinya mashoko ekukanda kumusha. Amwene mati mune mubvunzo, ndisati ndapa vadare vedu mukana, bvunzai zvenyu. Tinotenda Maisamba. Ini ndine mubvunzo wokuti tichikura isusu taiziva kuti chero mwana akarohwa zvinengei handingati ndachikora kodzero dzemwana wangu, asi mazuva ano uri kuona kuti mwana kana ukamurova kana ukamutsura akumhanya kuenda kupolisi achinda ane kodzero dzangu. Mwana yekuti haachatsuriki koza akungoti ndine kodzero yangu, ndine marights angu. Otonzwa anzi mubereki asungwa nokuti arowa mwana wake. Saka ipapo ndambonyazobvunza kuti ipapo tinyanyatsobatsirika sei? Ndizvozvo gweta redu riri pano richadavidza mubvunzo iwowo, asi kurudziro iripo yatinoita isu kuti haikuna yekurova mwana muine hasha. Ndo zvakazosungisa mitemo yedu izvozvo, nekuti vamwe vanga vakuuraya vana unzi mwana akaurayiwa kuti abika raisi rekrisimasi, mwana akaurayiwa nekuti anga azodai. Izvozvo ndosaka ndati mitemo inobva kuvanhu ichibviswazve nevanhu, nokuti kana mutemo waiswa mukaushaisha unozosungiswa. Kare vana vairohwa. Ndinonakidzwa kwazvo kana ndichiona mazera enyaya muchiti pataikura, nekuti inini manje handini ndati ancestor, saka ndiri handei kune gweta redu taakungokanda. Ngati daira yenyu mubvunzo tiende. Alright, regai ndikuda
kudairei ndichiti mukaona mutemo wakugadzirwa unenge uchiiswa kuti ugadzirise dambudziko raonekwa. Saka zviri kutaura Mai Chisamba, pane vamwe vaibva varova zvekukuwadza mwana, zvekuti pane akamborova mwana kutosvika mwana aremara nekuda kwekuti aputsa kapu. Saka ndosaka mutemo wakazoiswa kuti uchengetedze vana kuti vasakuwadzwe. Kudzoredzera hakuna mhosva asi kukuvadza mwana itori mhosva. Mubvunzo wapindurwa zvakanaka. Hanzi kudzoreredza kukuvadza. Kashamuka kempichisi mukati tsvai kana president vakati vanoda kungotsvairwa. Haikona kuti kana matsamwira baba mobvisira shungu kumwana. Zvibhakera kurova vana, kurovera vana kumadziro amunosungwa. Ehe, taurako. Sauda kukanda kumusha? Yes. Ndofunga chandingati titaure ndechekuti yasvika nguva yekuti tibatirane pamwe chete. Tichengetedze vana vedu kuitira kuti vasasangane nenjodzi dzakasiyana-siyana, nekuti tikatarisa nyaya iyi vana vari kuzopedzisira vachikorerwa kodzero dzavo dzakawanda. Kodzero yeupenyu, akabatira pamuviri ukazobva kana kuti akafa ane pamuviri ipapo. Kodzero yekuenda kuchikoro, mwana akaenda pamuviri, vamwe havatozivi kuti mwana anobvumidzwa kuenda kuchikoro ane pamuviri. Kana azokwanisa kuzvara oenderera mberi nechikoro. Asi vamwe vana vari kutozotadza kuenderera mberi nechikoro. Pave nekusarura nekuti mwana wechisikana ndiye ega akuona njodzi dzakasiyana-siyana atakura pamuviri, kushoropodzwa munharaunda, asi upenyu hwemwanakomana huri kuenderera mberi. Machild marriages, vana vari kukurumidza kusvika pakuwanana. Handiti vabereki hatisi kudzidzisa vana nenyaya dzepabonde. Zvinosvika kuti pamwana atobata pamuviri. Ndisu futi tinobva tati enda kwawakaitiswa mimba. Handiti? Saka zviri kutyora kodzero dzevana zvakanyanya. Saka ipapo paroda kuti tibatirane pamwe chete vabereki vanogadzira mutemo nemabazi akasiyana-siyana. Mashoko makukutu ari kutaurwa. Ndiri kuona chiringazuva chiri chokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndiri kuuya kwauri Rozi, mashoko auda kukanda kumushandapi? Maita zvenyu Dr. Chisamba. Ndichida kukutendai nekuti nhasi matigadzirira nhanga negota, nekuti nyaya idzi makare dzaikurukurirwa munhanga nemugota. Tinotenda. Uye tikatarisa nyaya yatiri kukurukura nhasi ihoche-koche yenyaya dzakasiyana-siyana. Handitika dzinotangira pakuti mwana haana information yakakwana. Wopedzisira apinda munjodzi yekuita nhumbu yaasina kugadzirira. Aita nhumbu yaasina kugadzirira, wogona kukuvara kana kufa pakusununguka. Saka ndiri kuti inini nyaya iri mudariro haisi nyaya yeAmnesty, haisi nyaya yaMai Chisamba, haisi nyaya yemagweta, inyaya yedu tese. Sema-communities, kuma-communities kwatiri kubva, toita seiko kuti, ndiri kuramba ndichikanda mubvunzo iwoyo, toita seiko kuti vana vedu vakure, vagova neupenyu hwavo, vasina riski yenhumbu kana zvinozouya pakunge vaita nhumbu. Ibasa rehurumende yedu, handiti, kuti iise mitemo inoita kuti vana vedu vachengetedzeke. Ibasa redu isu sema-communities, kuti tichengetedze vana vedu, kuti vasasangana nematambudziko aya. Titorewo response, titorewo chikamu chedu sevabereki, kuvana zvakare. Isu tinokurudzira kuti ngatimbomirai nyaya dzebonde kusvika tasvika pazera rekunge tichiita bonde, nekuti zvakawanda zvinoitika kwatiri kana tikaenda pabonde nguva yedu isati yakwana. Mashoko makukutu. Isu tinongoramba tichingoti herojira kufuka kana kuwaridza. Kana mine mhinduro kana mine mibvunzo yamunoda kubvunza, mangasununguka kutiridzira kana kutinyorera. Ndinotenda Dr. Chisamba. Vara zvangu chipenda nekachirungu ndokadzosa kuchishona kuti zvinyatso kubatika. Ndichada sondowanza mbambo pachikumba cheshindi chikapesa chabvaruka. Asi ndicharamba chisimisa nyaya yekuti family time is talking time. Nguva yemhuri inguva yehurukuro nevana vako. Ukaona usina kutaura nemwana wako nezveutano hwesikarudzi, pane munhu achataura naye. Ende ataura naye hauzivi kuti ataura naye kuti chii. Ndaona mchida kuombera maoko, sunungukai. Saka ndinoda kukurudzira mhuri yeZimbabwe kuti vabereki isu ngatichirega kumirira mumwe munhu. Iwe sununguka samai sababa unotsvaga information yezvereproductive health, yezvesikarudzi, wouya wotaura nemwana wako uri informed.
vanova vachigutira kuti zvishuwa baba ari kukuma apa, mai vari kukuma apa. Akuda kungogeneraliza, kungodandi mutande risina kunyatsa kutasva nezivo. Ndatenda. Ndizvozvo mashoko makukutu. Mukwasha chipedzesai. Vane jasi zvokuya. Pedzesai. Kare vanhu vaisechiwa kune yainzi searching yemhandara nevanakomana. So ndingangovharawo ndichidaro kuti zvanga zvakadini kuti vanhu vange vachidzokazve. Nguva mubvunzo wenyu ndamunzwa wamataura. Asi gweta redu riri pano kana ndisina kutaura zvakanaka richandigadzirisa. Zvekutarisa vana vaya kuti imhandara here kana kuti vakomana ava kuti dzichiri mhandara here. Zvakawanda zvinokonzera, handi bonde chete rinokonzera izvozvo, kana masports anobvisa munhu umhandara. Kana kuchovha bhasikoro kunobvisa munhu umhandara. Saka kana achovha bhasikoro akabva umhandara muchiti wakadi. Izvozvo zvaitotyora kodzero yevana nekuti vamwe vaitozopedzisira vamubunyikidza vana mushure mekunge vatarisa vana kuti vachiri mhandara here. Ndizvozvo mashoko akanaka ari kutaurwa. Mukupera regai titi imomo mukutarisa zvine utsanana here. Pano panga pachitaurwa utano hwesikarudzi. Maoko mageza kupi? Makapfekei? Makadzidzira zvipi? Zvanga zvichitaurwa zviya muchabhovhora here pasi riripo. Asi hero jira kufoka kana kuwaridza. Regai nditore mukana uno kukutendai mese. Ndinoziva kuti nhasi zuva ranhasi ranga richipisa zvakanyanyisa zvakare. Ndinokutendai. Vadikani munozviziva kuti kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri mumaisamba show. Chiringa zuva chiya chinokwikwidzana nesu. Chabva chatsvuka chikakwata. Asi handigone kupedza ndisina kutenda vatyaira chirongwa zvakanaka. Tinotenda gweta redu. Ndinotenda mwana wangu, mukwasha wangu. Maita basa mwana wangu. Ndinokutendai. Ndinokutenda Roslyn. Ndinokutendai nekuti matyaira chirongwa zvakanaka. Ndinokutendai nemibvunzo yenyu. Ndakachitarisa kudai chabva chatsvuka chikakwata. Zvakadi kusangana zvakadi. Svondo rinouya ndini wenyu Dr. Rebecca Kisamba. Maita henyu tinokutendai.